Welcome, Mama. Well, How are you? Thank you. Mama. Makasibele. Aiwa tinofara makadini wana. Tinogamuchira fruitful thoughts. Aiwa ndinotenda. Inini ndinonzama ichilimba. Nice to meet you. Ndakamunzwa mbiri panapa. Kuti fruitful thoughts pakuitwa zvinokuzvida vanhu. Andizvo. Saka matinonzi fruitful thoughts. Fruitful thoughts. Aiwa ndakanzwa vanhu vawanda vari kungotaura kuti this is a very nice school yevanhu. Saka ndine kamuzukuru kangu ndinoenda kubasa. Handisi kuti kanga uyewo pano. Kane makore akawangani kamuzukuru kenyu koko? Kane 3 years. 3 years ndo mazera chaiwo atinoda pano pafruitful thoughts. Tinotora kubva baby class. That's 0 to 3 years. Totora kubva ku ECDA. That's 4 to 4 years. Then ECDB 5 years. Yes. Saka mune muchidzidzisa zvinhu zvakadii kune mwana? Tinenge tichidzidzisa macomputers. Kamwana kamwika? Katovadzidzisa macomputers. It's an English environment. Chirungu chaicho gogo amaijilimba. And tine activities that we offer at Fruitful Thoughts. We have culinary, we have got art and craft, we have got PE, we have swimming, different activities. Nema trips tinoita zvakare. So pana parikuitwa zvinhu zvakanaka nemwana. Aiwa pakuitwa zvinhu zvakanaka. Saka mama munogara kupi kuti tizowana kubatsirana? Inini ndinogara zvangu nechekuna Willowville. Handizive manje kuti ndinofanirwa kunge ndichisvika nemwana pana panguva. Isusu panapa pananidi kuti musvike nemwana wenyu pano. Tisu tinotora tine bhazi redu rechikoro rinotora vana kutanga makuseni na7 o'clock ngori kupisa inori. Vana vedu vachizopedza na4 o'clock. Saka imi munongotiudza time yamunenge muchizopedza nayo kuti basa renyu ramati munoenda munopedza nenguva iyo. Ini ndopedza kuma 5:30. Kumba ndinozosvika kuma 6. Saka handizive manje kuti ipapapo munokwanisa kuzosvika nemwana kuma 6 ikoko mune muchiri pabasa. Aiwa ndondowani mama. Isusu mwana zvatinoita tinotanga takudhilivhara vana vese toona kuti patinopedza vana vese dzinenge dzaanguva kana wenyu 6 o'clock dzakwana tomuunza kumba kana kuti anenge ari pano pachikoro akachengetedzwa. Imi pamunongopedza basa kana kuti pamunoda kuti tisangane tinongoenda nekombi yedu tosangana nemi tokupai mwana wedu. Saka pamunotorera mwana ndo pamunomudzosera? Ndipo patinomudzosera. Ende panapa pane security yakakwana. Madhoo edu anogara akakiwa, majiraho zvese zviripo, gedhi rinogara rakaloko. Hakuna kana tsotsi rinopinda kana munhu watinopa mwana watisingaziva tisina kutenderana naye atibvumidze kupa mwana. Nai mwanangu, icho chikoro chenyu ichi inandide kuisa mwana wangu pazvikoro zvepasi pemiti. Aiwa tinozvinzwisisa. Ndinodawo kuisa mwana wangu pachikoro chiri registered. Aiwa chikoro chiri registered mama. Zvese macertificates ndoyayamwana. Health registration, Ministry of Primary Education, set now. Ekanzura aripo zvese. Saka zvakarongeka kai? Aiwa zvakarongeka mama, zvakarongeka. We are registered school. Ende tane makore tiripo pano. Aiwa tinotenda mwanangu. Saka regai ndibhadhare school fees mwana wangu. Mutore henyu mwana wangu. Ende uyezve munozivisa vamwe vese kuti vekuchechi whenever unogara kuGlenora tinotora vana kubva kuGlenora, Gazaland, Highfield yese zvayo kubva kwainotanga kusvika kwainoperera, Paradise, Houghton Park, Locking Park, kwese Aspendale tinosvika. Kwaspendale uko? Tinosvika mama tichitotora vana. Kwese kuna nani? Inonzi chikwe ichi? Munana Locking Park. Locking Park. Handindokwamati munogara mama tinosvika ndokwatinenge tichitotora muzukuru wedu. Zvakanaka na? Zvakanaka mama. Tinotenda mwanangu. Aiwa tinotenda. Saka aiwa ndakamushirwa zvakanaka vanangu. Aiwa tinofara kana muchifara mama kuti makutotanga mangwana akakuzotora. Tototanga mangwana. Maholiday nawo directions. Maholiday tinawo asi tinenge takavhura zvekare.
kune vanenge vachida kuunza vana kumaholidays. Tinenge tiripo. Saka holiday mwana atouya? Anotouya kune vabereki vaya vanenge vachienda kumabasa nevamwe vanenge vachida kumbounza zvavana vavo vane zvavanenge vachida kuita. Tinovagamuchira paholiday at an affordable price. Price yacho haizofanana neprice yemaschool days. Inozosiyana neichiyana inoderera nenyaya yekuti inenge iri holiday. Munoziva mwanangu mukuita chinhu chakanaka mufunge pano paprotocol. Maita basa mwana. Unoziva kuti zviri dangerous kusiyira musikana usingazive mwana. Mabatirwo anoitwa vana, vamwe vanosara vachirohwa, vamwe vachibi. Saka ini ndakutonoudza vamwe kuti munenge matogona mama kuudza vamwe. Maita basa mama. Tinomona mwana wedu auya mangwana tinochimutora mozotisenderawo madirections. Aiwa, thank you so much.